vakomana vechildren of Zimbabwe Veterans Association vaya vachiexposa malies anobuda nyepewa nevakomana vanozivikanwa ivo vanonzi vanaNick Mangwana. Vamoziva kuti aiwa ndo vacho vanozviti ndo vepublicity, ndo vanotaura aiwa zvinhu aiwa zvinenge zvichiitiwa nethe government yavo. Saka mina mashoko atoona kuti muzuva ranhasi vachizonyadzisiwa noti wasubscribe like or turn on the bell icon. Tichipinda panapa previously tisatapinda pacomment inochitagona kumunekuzwa tinoti pane hindu yaNick Mangwana yamuri kuona iyo yanotaura achiti Shurugi Mandamawe, a 12 km stretch of Shurugi Mandamawe road was officially commissioned by the Deputy Minister of Transport and Infrastructure Development, Honorable Joshua Sako, anoshowa road yamuri kuona iyoyo. And then panapa toona kuti vakumunekuzwa vanochiposta this current picture vachiti this is the current road yeShurugi Mandamawe road. Panapa uyo anyora vachiti, come here young men, lies have short legs. Is this not the same road that we were celebrating its official opening with cabinet ministers and the building's provincial officials present? Makaurawa Bombe 5 nembudzi 16 ndo mashoko anobuda togona kumunekuzwa vachiseka vachiti vakomana vemunzwe nhema dzevakomana veBelgium vanoya vachipa malais kuti vakomana road yeShurugi Mandamawe inozivikanwa kuti panguva inoyi iri mucondition kana mustate isina kunaka. Vakomana vanayoya vachibudisa mapictures ekuti aiwa sezva muri kuona this hendo aiwa ndemukomana Nick Mangwana vachiti aiwa ndo road yavagadzira. Zvanyatsoratidza kuti vakomana ava vanopubliciza information yemanyepo. Mashoko anobuda achiexposwa navakomana vekuzwa muziva kuti mazuva ano aiwa the intelligence system yari kuti aiwa we are calling a spade tokuda kuexposa each and everyone, angava munhu ari kuopposition kana the ruling party anoda kuita mafanis kana ingada wanyepera vanhu. Todze mafungiro enyu pine comment section medu. Musana subscribe or like, turn on the bell icon.